apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Rubai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Sorry. Mwana wangu akatorwa. Nimeshikilia wapi pale? Anaanza ni mwana yule. Mwana wangu ananzi Mavera Simuzi. Huyu msikana. Okay. Right. Akatorwa ni mpomo. Amutora hapana chakaunza. Awagara watu ni mwana. Mkwambo yako yana sekuru wake. Kumba kwa mpumo wabocho wembuya akashe nini baba. Wachiboya waruda kusiya kuti nemwana wacho. Saka inda ndisipo. Andazi zake badala azvikwanisi Andazi zikata vitu kumudini musiye munhu baba hapana. Wachibodzokera nemunhu. Wadzokera nemunhu vawangu wazotanga kufunga wangu wakunetsana kumba kwacho. Kusvika nyaya yazoya kuno. Asi haana chinhu chaakadini chaakaona. Achibvunzwa kuti mwana nge wako here, akati mwana ndewa. Vakatoresa vhese tikuendera vakati home. Saka hatizivi kuti mhosva yari kurambira mukadzi yacho ndei. Iye ndiye akatokitsana. Watiri wese. Watori wese. Uchati mukadzi. Sorry mambo. Murume dzane. Simuza voice unokuteerera. Atiti angonetsana nemudzimai wangu. Tangonetsana ndipendazopinda chidzoka chitaronza mabini ndakakwenda. Kwanza anongoti anesane kamwe chete kaokuteerera. Mimi maramba muchinetsana nekunetsana. Tsona. Neza tikanetsana ndikasvika kuzogarisana. Ndipendazopinda someone hapa. Disipo. Unozwa kuti unonetsana nemukadzi wekuita sei? Nokuti vana vaduku maangoti mukatasvapa maramba mangwani mutasvapa muramba mungoenda kudaro nekuti murikuzvona zviri nyore. Hamusina respect nekuti muite muhwani mukadzi mochembera sezvaita vana mukuru. Simuza voice baba. Makaona zvinhu zviviri kumumba. Mukadzi wangu vakadzanzwana mumwe anongotsa. Ndozvazvo nekuti unenge usina kuroora sate zvararo tichibvisa ngaabvise damage. Then pamberi apa anozonyatsote ozondodi ozogara netezvara wake obvisa utsambo nedanga but then tobokubvisa madamage. Pakandobhaza but nhamboto ndafanira katozvitagura peri nayo ndiri murimi sagura pera kumaona kusangana ati ndanyora zvoti forge inokwanisa kuita forge kasina kwanisa kuita ndikatanga ndadzokera futi bhuruni bona ropinda maloni eforge. Asi vanhu veforge ndo wakaita mari kabhurura mvura inaona ndekupi nyongo kuti wakatoita forge ndokuti wakaita kudinizira
Fodya ndo yakaita mari gore rapera undodarika makore ese. Haina ngokuti pamusoro kuti mudzimai wangu abuda panze but anogona kuuya achitsanangura situation inenge Saka unoda kuzoti hauna mbudzi yekuendesa mwana kwezvara izvozvo. pamusoro anoenda kukwanisa kunditsvaga mbudzi Right, uchitsvaga mbudzi nhatu dzaunoendesa dzemasungiro. Iyo unoda nguva yakadii kuitsvaga. pamusoro ndikati musi wa30 February ndadzika Right, woisa 30 February obvisa mbudzi nhatu, mombe. Pane nhatu handiti. Yababa yamai yematyoro. Munhu unozvibhadhara sei. Gore rinouya muna by 30 June wotenga 2 wodziendesa. Rinoteera racho 30 June zvakare wotenga imweyo woendesa. Shoma rerutsiro chapa haungatadzi kutenda svika muna 2026 Right. Madamage imari dzamaita dzematare dzamabhadhara naSamuel. makosta enye mari Mabvisa mari yemaSamuel. $70. Transport rutera owe $70. Ndo yaunozoti $70. Oibvisira papi. mbudzi nhatu urikubvisa musi wa20 February kubva nhasi kusvika musi wa20 February ingawabvisa ne7. Right, she's next.